Washatisa muriyo. Seja, mano. Opera. Auna siku inyaya chokwe. Inyaya itakwe tisazikisele kuti mombe moyo inouraiwa. Kana muri washandiswa dzichengeteka izvo. Ndopamuona mombe yakuzvara mitumbo munhu. Makumbo ndeyemu. Saka atichengete. Saka kana uninyepera kutokuwedzera wawaya nani. Saka usafadzi ndara notinyaya kutotukuka zvidii. Wakavuma. Mamirisa kuna kaverengera kuti wawaya nawo. Ndakaverenga kuzvuma iwe. Ando wavuma iri. Wakaroya. Kana ati wavuma nyaya. Kwa uchinje. Wavuma. Saka manje losha. Uye ndemwe zomungo. Anditi sakati mombe ngayo yeitwe zvinoitwa zvichivanhu iuraye ndizvo. Kasi wakabuda muromo kuti kana muzvikuyeitera wamutora mombe iyi. Uye murume anozvikuda zvichibhadharisa mboka. Saka wodzoka kwakuti uye murume ana kubhadharisa pasi muri washandiswa wachowo unourayiwa. Mauzvisi. Akanyangadza muriyo. Anobhadhara chimina. Izvo toda kubhadharisa kuti mombe kuti munomakusha ati. Azvino atidi. Naiwo muriyo tinozonakidza zvibatirwa kudai. Mombe. Wakabata pano. Yararaika nai. Yombana yo. Nemusikadzi. Wazozona mungoma. Ndinosaina. Kadzi wazere nyika ino iyi. Pana vamwe vapepa kuti yaisamba naso. Yokutedza kunyika wewe. Anoramba njero. Enda uko. Yararaika nai. Yeah. Mazuizi. Mazuema. Kasi uyu murume wanda ukadzana. Mombe iri papa. Wazuzo. Inodiwa nokurumbidza. Kanye mombe inodiwa nokurumbidza. Makutama waunyanyira kaya. Ndinokumbira kuti uzozobudisa fesi yake. Nyora nyaya yacho. Moisa ise video zvamajaira. Asi fesi yake tsara muchisa maizvi. Bhaibheri rinozoti pane munhu asina atadza ndiani. Uyu vanhu akatadza nai. Asi ndizozvowa. Tawanzi mutoro isana. Ndine muridzi wemombe yekutaura nezvekuti chikumbiro chandakandinacho kune vatari mukutonga nyaya ndechekuti ini ndandine mombe mbiri loni yehekitari 40 ndaitotarisira kuti mombe. Saka chikumbiro changu ini chiri pakuti iyi mombe unoda zvinhu kuti ndo zvakaitika yakanyanya. Chikumbiro changu chanchiri pakuti ndigone kubatsirikawo ndiwane mombe yandinoshandisa ndikwanise kubhadhara chikwereti changu chefuti. Kwega Tautema pamutamana. kwega Andira kunzwisa yakafa iripi. Mati yakafa unayo. Yakafa ndinayo mombe. Iyo kuti tunodeura ichi. Aiwa, uraitseka nditangidzike kutaura. Kutaura kwangu kwakadai sochanga pamusoro ichi. Ndiri kuti inini hungu iyi yakanyangadzwa ndazvinzwa kuti iri kufanira kunge ichiurayiwa. Ipapo handipoka nenapo handigoni kupokana nazvo ndezvenyu. Chikumbiro changu inini chako kuti inini ndine loni yehekitari 40. Iyi kuurayiwa kwaine ndio mombe yandakachitarisira kuseenzesa. Ndakuda mombe replacement yekuti ndikwanise kushandisa. Amanye. Akanyimba zvezvanati wabvunza. Zvirikuya iri.
Plus yoga ichingeta mombe kwa kabereka mombe musomesa. Ivo pandisi amungu ndatizo kuti ndide kumandikira. Akanye. Yaure. Mune mombe kudanga kuzisiya. Ha? Mati. Amuna. Kasi mombe kuziya. Mombe kikazi na ino ndio kuzole. Ukuritsi. Mamela akaita mabayo ina ndibona kurasa kuya kwataita kuya kuti ivana muno saka andibona kuisiya vakakura vakuchirwa vamwe vacho kusvika parizvi kutotanga kuzivana kutoonana kwataita nhasi muno munyaya anga asina kuziva ila asikatoziva katozivana nekatomhosva yaapa saka iye munhu akukwanisa kuzvishandira ane paari kushanda saka zvakakosha kungodzosera nyaya kwaari kuti mombe iri kudiwa iye ndiya anoziva kuti kushanda kwaari kuita zvakamira sei. Teerera inei kuuya kwataita zvakaraita saka kuti paari ipapa anotozviratira pane paari kutobata saka haatangokutanga nokukanira mutoro kumberi iye asati auendwa weke uchenda takulisa kaimene ukushenda zokuonga zvazvinoita vanhu vanonzi baba vebenzi vanozicheka kana vanocheka uyu akasiyiwa nababa wake kakasvava akasiyiwa kakasvava baba wake nehanzvadzi yake hanzvadzi yake zviri ine vana vaviri vachipirwa pfuma vasiri mumaoko mangeni Alright, ali understand akanye zvori mombe yemunhu ende kura kwamwedzi unowa December ende mugara pasema nemuri kuti uya kweimbuzi muri yomuri ano saka ende mugara pasi end of December zvoda mombe yemunhu iripo ise end of December mombe yeweyo so gare makafuna mwana wenyu yomba kana muda madzimai otuudza kuti tenda